kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuda kutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare kumbunyikidzwa kwevanhu mumakereke hakuna kutanga kwamadzibaba Ishmael chete asi kune dzimwe mhuri dziri kumarondera dzikuti ayewa imbosvikaiwo kuno munzwe nyaya yanetsa pachechi inonzi iyo Assemblies of God Spiritual Movement. Tiri kumbunyikidzwa kodzero dzedu sana baba, tiri kumbunyikidzwa kodzero dzedu sana mai, vana hatichakwanise kuvaona, vana hatichazivi kuti vari kugara kupi. Vamwe vacho vanoti taane ma3 years ma2 years tisingazive kuti vana vedu vari kupi. Vamwe vana vari kungorodzwa zvatisingazive. Rega timbotaura nevagari vemunharaunda marondera nevamwe vanhu vakanga vari muchechi umu vakaita zvekudzingwa sembwa. Tinzwe kuti chakaita kuti vadzingwe muchechi umu chii, chakaita zvakare kuti vana vavo vatorwe chii. Rega titaure namai vandakamira navo pano. Mama, mukanisanangure kuti muchechi umu makazobuda muchechi umu zvaita sei? Ndingangoti tichitanga kunamata, ndakatanga kunamata muchechi umu muchina the late Reverend wainzi Reverend Nyika. Tainamata zvakanaka. Saka kuzoshaika kwawakaita angari General Secretary ainzi Lucky Nyama akazoudza kereke mushure mumazuva mashoma kuti mwana wake anonzi Phillips Nyama ndiye akasiwa ari successor. Asi izvi iye Lucky Nyama anova akanga ari General Secretary aitaura kuti izvi akazviziviswa ari ega pasina kana vamwe vafundisi. Ndiye ega akanga aziviswa kuti mwana wake ndiye aizosara ari Reverend. Saka mwana wacho asara ari Reverend, zvinhu zvakatanga kuchinja muchechi, mitemo yakatanga kuchinja, vanhu vakatanga kudzingwa muchechi maidzingwa vanhu vakawanda. Saka uye pakuchinja kwakaita zvinhu vanhu maigona kuti maservices taipinda everyday, zvinhu zvatakanga tagara tichiita kuti taenda kuchechi everyday. Saka ipapo nguva dzekupedza service dzakatanga kuchinja. Pamwe vanhu maiti mukapinda service na6 pamwe munopedza kana kuti na11 kana kuti na12. Kana iri Sunday service yaitanga na9 mukapinda service na9 make sure 9 futi dzemanheru dzinokwana muri muchechi imomo. Pamwe kutosvika futi kana kuti kuma 10-11 murimo. Saka vanhu vachitanga kudzingwa zviya zvokuti munhu aingotsvagirwa ungonzi vai vanowanzoshandisa shone kuti une madhimoni. Saka inini ndichirimo vaitaura zvokuti vanhu munofanirwa kukata matainzi nehama dzenyu, hamufanirwe kunge muchiwirirana kana kutotaura communication sezvakaita inini mai vangu vaitombonamatawo muchechi imomo. Ndobva wadzingwa wachinzi makaita makuhwa mune madhimoni panapachi hamukwani. Saka inini ndasara ndichinamata imomo. Ndainamata nemwana, ndakabereka mwana wangu 1 mukomana anonzi Douglas Jemi. Saka inini chakaita kuti ndidzingwe ndaipachina the late Reverend Nyika ndaiburutsa profesi muchechi. Saka uri umwe musi iri Thursday ndakatoti vanhu vaita matestimony ndobva ndanzi nemunin'ina anova Reverend wacho aripo zvinezvi anonzi Phillips Nyama ndobva zvanzi ndinaunzai pupura imwe yavaikushandisai pamaiprofita muchechi maishandiswa nemadhimoni. Saka zviya zvokuti ndakapererwa nguva idzodzo ndakashaya kuti ndinodhinaunza kuti chii, ndopupura kuti chii. Ndobva zvanzi nemukadzi waReverend wacho budai panze muri munyengeri. Noti vanhu vaibudiswa panze vaigona kungonzi budai panze pane dombo riri paseri pechechi ndo rainogariswa vanhu. Vandabuda ndangeri service yemanheru musi wechina. Vandabuda zvangu vandanogara panze ndiri ndega. Service yese yakapera ndakagara panze payo. Ndazobuda vandadzokera kumba yaFriday vandaenda futi kuchechi kuya. Ndaenda ndakangosvika vandagara muchechi. Ndagara muchechi ndibva ndanzi muri kudiwa panze. Ndabuda panze vandatodzwa nzi panapa muchakwane hatichakudei pano imbomirai kuya kuchechi. Ndokubva kwandakaita sei kwandakaita. Asi vazhinji vamwe vaidzingwa vaita zvekutodzingwa zviya zvokuti muchechi maita chaunga maita noise, vanhu vachitodaidzira kuti budai mune madhimoni. Asi inini ndakaita zvekudzwa pari panze vanongozi ibvai pano hatichakudei pano. Ndobva ndaenda zvangu kumba vandanogara. Ndagara kumba ndakasiya mwana wangu achinamata ipapo. Ini ndinogara murodhe pachechi zvokuti pamba pangu nekuenda pachechi patori about 40 or 50 meters. Saka mwana wangu ndakamusiya achiita sei achienda ipapo. Chikonzero chandakanga ndamusiyirawo ndakangoti senyika yedu yemazuva ano, nyika yedu yaita sei yashata. Mwana zviri nani angorerwa anorereka pamwe anoita unhu hwakanaka ari kupi ari kuchechi ikoko. But chakazondishamisa
after 2 months mwana akabva pamba akatouya ndobva ndaona mumba musisina zvinhu kubva ipapo it's last year but 1 muna November. Kubva ipapo dheri akabva pamba pangu iri Sunday, yanga iri Sunday. Ndomusi wandakagumisira kutaura naye. Bozi kuchechi vanonzi katematize. Vanonzi wabereki wako vane madhimoni. Saka handitaure naye kubva ipapo last year but 1. Saka zvakazoitika. Yakanga iri last year muna October. Ana tete wangu. Hanzvadzi vanova tete vake, hanzvadzi dzababa vacho. Vakanga varipo vairi. Saka ndobva uya kumba. Tete wangu akati, noti ndaigara ndichishungurudzika nguva zhinji dzangu dzadziri dzekuchema. Ndaingogara ndichichema. Ndobva tete vati amai Dhagi tinosvika rini neupenyu hwamuri kuita. Mungogara muchiita sei muchichema noti ndairwadziwa kuti Mwari wai ndakabereka mwana 1. Mwana 1 wacho otsaurwa. Saka zvakangofanana nekuti handina kuita sei handina kubereka. Saka tete wangu ndobva wati rega timboenda pachechi pacho timbonoedza kutaura nei nevakuru vacho timbokumbira mwana hatisi kumurambidza kunamata. But tiri kuda kuti angoitawo communication nei nevabereki nokuti shoko raMwari rinototaura kuti kutanga kudzana baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Saka vakaendapo iri Sunday. Ndobva waona munhu akanga ari pagedhi anonzi Farai Maisiri. Farai Maisiri yoya ndobva ati kuna tete wangu noti vakakumbira kuti tiri kukumbirawo kuona Dhagi zvikanzi hazviti. Dhagi ari muchechi munomudisturba abude muchechi. Mazomuona chechi yaita sei yapera. Saka kwakumanheru pane muzukuru akanga auya kumba achiyawo kuzondiona mwana watete ivavo. Takatomira panze pagedhi. Ndopa takatoona kuti vanhu vepachechi vaita sei vabuda. Ndobva ndati kuna tete wangu tete ndima muchida kuona Dhagi vanhu vaita sei vabuda. Saka tete wangu akafamba vachiadvanza kuenda kuchechi. Iyewo vakanga vari 2 neshamwari yake. Vachitobvawo pachechi vachienda kurodhi kudai. Saka akapesana nani natete wangu. Vapesana ndibva ndatoti tete ndiDhagi wamaita sei wamapesana naye. Iwo ndobva vati Dhagi iye akangocheuka ndibva atanga kuita sei vatanga kutiza. Atanga kutiza tete vakamboda kumuteera but hapana pawaimhanyidzana naye. Saka nguva zvinambopera kana 5 minutes akabva adzoka futi achimhanya achidzokera kupi achidzokera kuchechi. Ndobva tete vadzokera kuchechi kuya. Saka vanhu vakanga vabuda muchechi musi wacho wakakasikawo kubuda kupedza service yemusi weSunday kwaguma past 6 dzekumazuva rodoka. Saka tete wangu akasvika pagedhi ndobva ati tiri kukumbirawo kuona Dhagi. Saka mayuthi ese vakomana nemadzimai echidiki nevasikana vakabva vabuda vakati Dhagi hama yedu. Ibvai pano mune madhimoni. Ibvai pano mune madhimoni. Ini ndakamira pagedhi pamba ndakati hangu inini bosi inini ndaiti handidi zvemuromo rega ndingovasiye vakaita sei vakadaro. Saka vachidaidzira kuna tete wangu kuti Dhagi hama yedu. Saka tete wangu akasvikira pakuti Dhagi iwewe wati hausisina ukama nesu nokuti ndozvavanonzwa kuchechi kuti unotoramba hama dzako pachena kuti handisisina ukama newe. Saka mwana akabva ataura akati inini handisisina ukama nemi handisisiri wekwazvemi. Tete ndobva ati kana wadaro uri kushandisa chitupa chine senemu yedu hunzi chitupa. Ndobva nguva iyoyo akatobudisa chitupa akapa tete chitupa. Ndobva mukadzi waReverend wacho ndobva adaidzira kuti Dhagi mwana wedu kana akafa tinomuiga. Saka nguva idzodzo ndakarwadziwa. Ndopa ndakabva ndafamba ndichiita sei ndichienda pachechi paya vanga vari kunze kwegedhi. Ndobva ndasvika ipapo papane vakawanda vakomana vakakomberedza tete wangu vachivati mune madhimoni. Saka ini ndakasvika pamwana wangu. Ndobva ndasvika kuti Dhagi vakabuda mudumbu mangu here. Ndobva zvanzi asi hazvina basa makangoshandiswa naMwari kuti mundibereke asi mune madhimoni. Saka nguva idzodzo wese vakabva vandikomberedza vakawanda vakandinongedzera vachinditi mune madhimoni ibvai pano mune madhimoni Dhagi brother yedu. Saka ndaifamba nemanhengeshure kudai ndichidzokera kumashure noti ivo waiadvanza vachiita sei vakandikomberedza vachiuya kwandiri. Saka ini ndaisaona kwandaiita sei ivo ndo vaiona kwandaienda. Saka pakundikomba kwanga wakandiita waindikomberedzera kugomba. Pane gomba ranga rakacherwa muzasi meroad repamaraini papo gomba rekurasira marara ranga richangobva kucherwa gomba iroro. Saka ndakasvikira ndakabatwa ibva ndaita sei ibva ndasairirwa vakawanda kudaro. But munhu akanyatsondibata ndiye mwana wangu nemumwe shamwari yakainzi Stallone. Ndobva wandisairira mugomba kudaro. Ndabuda mugomba ndakabva ndabatwa nevanhu vakanditi mai Dhagi munoita sei munokuwadzwa. Ndobva ndabva zvangu ipapo. Ndichibva ipapo ndakabva ndananga kuDombotombo Post.
ndakaperekedzwa natete wangu tanoripota nyaya ibva ndanzi munodzoka mangwana. Saka usiku hacho ndakarara tadzoka Udombotombo Post ndopandakatanga kunzwa gumbo rangu kurwadza. Ndobva ndatomutsa tete ndikati tete ndaita sei? Ndakuwara gumbo rangu riri kurwadza. Chokwadi mangwana acho ndakamuka gumbo rangu rakazvimba ndichitotadza kufamba. Ndobva ndazoenda kuDombotombo Post. Taenda kuDombotombo Post ndobva tichitanga imaenda kwadhokta. Taenda kwadhokta ndakazodzoka. Nyaya iyoyo takaivhurisa dhoketi. But tavhurisa dhoketi inini chimwe chinhu chakanyanyondirwadza ndechekuti vanhu vechechi vakakwanisa kutengera mwana wangu loya. Zvinhu izvozvo zvakandirwadza nokuti mukoti ini ndaida kumira nemwana wangu asi ivo vakakwanisa kubuditsa mari kuratidza kuti waisapota kuti zvinhu zvakaitwa izvi zvanga zvakaita sei zvakanaka. Ndaimira neloya mukoti. Saka zvazvokuti zvinhu zvacho nyaya yacho yakaita madays akawanda no almost 2 months. Pamwedzi taenda pamwe taenda ka2. Ndakazopedzita pamwe pa week I mean pa week taenda ka2 kana kuti ka3. Saka taingonzi uya musi wakati taiwanzoti Monday tonzi toenda Monday tonzi modzoka Wednesday modzoka Friday. Saka ndakazosvika pakuwithdraw nyaya yacho ndaona kuti inini mukati mangu yatodona value plus chimwe chinhu chakaita kuti ndiwithdraw. Ndaipa tete wangu havagari muno vanogara kumunda uko. Ndaiwapa mari yekuti vaite sei vauye kunoko. Saka mari ndaandisisina yekuti ndirambe ndichiwapa sezvo ndiri munhu anongoita basa remaoko. Saka madays acho kuti ndiuye pabasa rangu remaoko ndasisakwanise nokuti ndada kungoita zvekukoti ikoko. Ndobva ndawithdraw nyaya yacho. Saka inini chiri kundirwadza ndechekuti shuwa ndakaberekera here azinyama mwana. Kubereka mwana 1. Mwana wangu akakura asina karekta yakashata. Anga ari mwana ekuti mwana aiyemurwa nevanhu zvaive. Hapana chandaimushora basa rese aita kunge mwana musikana iye ari mwana mukomana. Asi akazotanga kuchinja karekta. Iko zvino izvi haatombondionese chinhu. Inini ndiri kuchemawo kuti dai zvaigoneka ndakwanisawo kupiwa mwana wangu azive kuti ndiri mubereki ndiite communication naye. Kana akapfuura angwana kupfuura kana kuti ndichitsvaira murodhi pamba haatotaure neni hazvitoiti. Ndinotomira kudai otopfuura ndichitsvaira. Ndiri muno mutauni anotopfuura pamwe nepamberi pangu pandinoenda karonga zvinhu zvangu zvandinotengesa. Haatombondicheuke kana ndikatoti dhagi cheuke handizoti akaitwawo sei. Ishuviro yangu yokuti dai ndabatsirikawo kuti mwana wangu adzoke azive kuti ndiri mubereki. Nokuti shoko raMwari haridaro. Shoko raMwari rinoti kudza baba wako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Saka inini shuviro yangu yokuti mwana wangu adzoke ndiwe necommunication naye sezvandaita kare. Ndimbokudzosai mashure ndanzwa muchiti pamakaenda natete kuti munoona mwana wenyu kuchechi ndiye akanga atori pamberi kuti mune madhimoni. Makanzwa sei saamai mwana wamakakudza kubva ari mudumbu kusvika paari zvezvo ozokudzai kuti mune madhimoni? Ndakarwadziwa, ndidi kunyepa. Ndakarwadziwa zvokuti unosara waita unge mwana mudiki, kuita unosara wa munhu pasina asi chekuita panga pasina. Asi ndakarwadziwa zvakanyanya mukati muupenyu wangu. Makatarisa mwana wenyu nekarekta yamataura kuti akanga ari mwana akanaka, muchizomuona iko zvino nekarekta yaakukuratidzai paanenge achipfuura asingakumorese, sekuona kwenyu tingati pane kumanipuletwa kwaakaitwa mupfungwa here kana kuti pane mashoko aanenge akaudzwa here? Tingati mwana ane 20 years angaudzwa kuti ramba mai vako akaramba here, kana kuti zvine mushonga mukati? Makatarisa imimi sekuona kwenyu, hatiti kuti akaiswa mushonga kana kuti tiri kuti imimi sekuona kwenyu saamai munoti kudii? Inini maonero andakaita handinozviita nokuti mwana wangu anga asina kudaro. Ndofunga pane zvakaitika zvobva zvasangana futi nemashoko acho nekutovhiringidzika. Handifunga kuti achiri normal. Pane zvakatoitika nokuti hatred yacho yakanyanyisa. Anyika vachiripo waichema vari papulpiti vachiparidza rudo kuti tiranai rudo, but ava vari kuparidza ruwengo kuti mwana wenga mubereki wenga hama. Haana kana hama 1 yaanotaura even kubva kuhama dzangu inini kana dzekwana tete wake kwacho dzekumusha kwake kwaakaberekwa. Haana kana hama 1. Hama dzese dzinonzi madhimoni. Hama ndedzekuchechi ndokwaanopiwa bereki ikoko, ndokwaanopiwa mai, ndokwaanopiwa baba. Isusu hatisisina ukama naye. Saka zvikundirwadza.
Tinoziva kuti kana vachitikatitize kuti tijekesere vatariri vedu vanenge vachiti cheka ukama nevabereki vako. Mwana anotoya kwamuri oti amai hamusisiri amai vangu, baba hamusisiri baba vangu. Imimi mwana akaita izvozvo kuuya pamuri face to face kuti amai hamusisiri amai vangu. Izvozvo haana, asi iyo inyaya yekuti hatikwanise kutaura naye. Ndingangoti paakataura ndemusi watakaenda pakaitika noise pachechi, ndo paakataura kuti handisisina ukama nemi mune madhimoni. Inini ndobva ati makangoshandiswawo naMwari kuti mundibereke, asi mune madhimoni, nokuti iyo chechi kwavo vanenge vachinzi vanhu vatsvene. Saka inini ndiri dhimoni rakavaberekera munhu mutsvene. Takatarisa nyaya iyoyo yekuti kwavari chete ndokune vanhu vatsvene. Tinobva tadzosa zvakare nyaya yanga ichitenderera pamasocial media platforms akasiyana siyana, nyaya yamadzibaba Ishmael nechechi yavo kuKenani uko. Takanzwa zvakare kuti vagari kana kuti vanamati veikoko vaitoudza hama dzavo kuti isusu takuenda kuKenani kune uchine mukaka, ndokwega kune vanhu vakarurama. Takatarisa chechi mbiri idzi, yamadzibaba Ishmael nechechi yeKwaZinyama, dzakasiyana papi? Semi makanga muri muchechi umu. Inini handione pane chakasiyana, zvakatongofanana nezvaiitwa kwamadzibaba Ishmael nekuku, zvese zvakafanana, because ivo vega pachavo ndo vanenge vachiti tisu vanhu chaivo chaivo, tisu maholy ones, tisu vanhu vatsvene, tisu tiri kuenda kudenga. Vamwe vese kana mamwe mese makerekese aya vanonzi hamunamate chokwadi, ivo vega ndo vanoti ndo vanonamata chokwadi, ndo vari kuenda kudenga. Saka zvakafanana, hapana chakasiyana. Takatarisa runyere kupi, hamuna kumbonzwa here kuti mwana ari kugara kupi? Mwana ndoziva kwaanogara kuParadise uku muna First. House number ndakuda kukanganwa, asi inenge 2344 kana singakanganise muna First, pamba paPhilip Zinyama ndo paanogara mwana. Saka pamba apa sevabereki toziva kuti vakadzingwa mataroti vakawanda vainzi mune madhimoni mune chakati. Makambobatana here sevabereki mukati aiwa enough is enough, ngatiendei pamba pari kunzi panochengetwa vana vedu, tione kuti zviro kwazvo vana ava vanenge vachidzidziswa chii, uye kuti tikavaona tiri isusu vabereki vavo vane here zvavanokwanisa kutaura? Sevabereki tese hatina kumbobatana kudaro. Unenge uchiti tifambe nevanhu vemutemo, sezvo iri nyaya iyi. At first pakatanga kuenda mwana, baba wacho wakaenda kupolisi, waenda kumapurisa, ndobva wanzi mwana hake kubva pamba ane kodzero, but the way yabva nayo yacho ndo isina kuita sei, ndo isina kunaka. Ndobva ambodaidzwa kupolisi madhesi adakaita nyaya, wachiti mai musavhurise dhoketi, toziva bhondi yamai nemwana, mangwana mwana wenyu akaenda kujeri munozochema, regai titange tambokansela mwana. But ari kupolisi ikoko wakatoona kuti hapana, haataurike naye, haakanseleke naye, ndobva nyaya yazongoenda kukoti. Saka hapana zvatakaita sevabereki, setakawanda kuti tiende tese takawanda, taito pamwe tinobatsirikawo, but chainyanyonetsa ndechekuti kumapurisa kwacho nyaya dzacho hapana kwadzaienda. Saka dadangosvikawo pangotiwo hameno Mwari kana nguo yazokwana, asi totenda kuti pamwe nekuyo kwamaita imimi nokutiwo zvibude zvisvike kwaku. Inini shuro yangu kuti dai zvaitosvika ini kana amuna angagova chiwandionewo, nokuti zvinorwadza kuti ndakabereka mwana wani. Mwana wani iye dai yanga iri decision yake yekuti handichada wabereke, zvino haisi decision yake. Mwana wangu anga asina kudaro, mwana wangu akakura ane character yakanaka. Saka ndikutiwo dai tabatsirwa, tawewo necommunication nevana vedu. Nadzo zvakare muchitaura imimi kuti sevabereki kune vamwe vabereki vaitodzingwa kunzi mune madhimoni mune madhimoni. Vabereki ivavo upenyu hwavo izvezvi uri papi? Takatarisana nekuti ukarambwa nemwana chinhu chakaoma. Vabereki vakawanda vari kuchema, vakawanda vari kuchema nekuda kwevanhu ivava, nekuda kwekereke iyoyi. Asi yekuti vanhu vanenge vachingoti pamwe tobatsirika nepapa, pamwe voti vazhinji vaendawo kumapolisi ikokuko, but hapana chaiita. Saka tikumbotarisirawo kuti pamwe nepayasvika apa ezvinezvi nyaya iyi, pamwe tichabatsirikawo vabereki vazhinji vakaregera kuchema, nokuti tiri kuchema takawanda. Makatarisa imimi chikuita kuti nyaya dzenyu dzisafambe kumapurisa chii? Papa handisi kuziva hangu, pamwe nyaya dzemari idzi dzechioko mumwedzi pamwe ndo dziri kuita kuti nyaya dzedu dzisafambe, nokuti paunenge uchiti pamwe zvino zvakuita mobva mangoona zizi, pamwe zvino zvakuita mobva mangoona nyaya yacho yopera yakadaro.
kurudziro yamungade kupa kune vamwe vanhu vari muchechi umu vasati vaona uipi bhoso zoti kana uri muchechi haukwanisi kuudzwa kunzi iwe chechi yauri kupinda yakashata zvakafanana kana uri muruda haukwanisi kuudzwa kunzi imamai munhu wamuri kufambidzana naimbavha yemakoko imi mukazvibvuma. Kurudziro yamungade kupa vanhu vasati vavhurikawo meso kuti vaone chakaipira chechi ndeyekuti kudii? Vanhu vari muchechi umu kutaura chokwadi vazhinji vacho hauna inini chandinovaudza vakanzwa, asi ndezvekutoti dai Mwari avavhura meso waona kuipa kuri kwavari, nokuti kana Mwari asina kuvhura meso hauone. Inini ndandina hanzvadzi yangu yainamata imomo, asi Mwari akazoti amusvinudza meso akatoona akazvisiya. Saka inini ndiri kushuviro yangu ndeyekutoti ndinoti dai Mwari avasvinudza waona kuti kwavari kuenda kwakashata, hakuna upenyu kwavari kuenda. Dai Mwari avasvinudza waonawo kushata, nokuti vazhinji vamwe dzimba dzaparara. Murume kana asisana mate mukadzi achinamata ukama hapasisina, vanhu muchigara muimba imwe chete mumwe nomwe anenge achizviitira zvake. Saka inongotiwo dai Mwari avasvinudza meso. Zviri kutoda Mwari kuti vapindire, kuti varimo vari kutoda Mwari, nokuti nemunhu wenyama handifungoti kuti vanoona, nokuti vakanamirira zvekutonamirira zviya izvi, nokuti ivo havateerere zvinhu zvinotaurwa nemumwe munhu. Chavanoteerera vanotaura zvavanonzwa muchechi zvinotaurwa naRevherendi wavo, ndo zvega ndo chinenge chiri chokwadi, ndo zvega zvavanotora. Saka tongoti dai Mwari avasvinudza meso. Takatarisa isusu tiri kuona kuti mwana akazosiyiwa mumaoko mechechi, mwana mudiki usingaiti. Pane vanhu vakuru vari kutambudzana navo, vana sekuru zinyama vatiri kuona vari kudai kufambidzana nenyaya iyi, vana vasekuru zinyama vasekuru enyika vakabuda muchechi umu. Tiri kuona kuti vanhu vakuru usingaiti, asi iye mwana watingatotarisa kuti angadai ari muzukuru wana sekuru ramba nepasi. Chii chamuri kuona kuti chiri kumupa ushingi wokuti atore kereke zvechisimba? Inini papo ndikuona kunge hameno hazvisi zveumwari zvinhu zvacho. Maonero andiri kuita inini zvinenge zvine kuinishetwa mukati, ndo maonero angu. Maita basa mama nekuti pawo maziviro amungaite panyaya iyi. Handizivi kana mune zvimwe zvamuda kungotaurawo zvamazorangarira mukutaura kwatanga tichiita kwesoko. Chimwe ndada kungowedzera ipapa pakuti humwe ushingi hwacho anopiwa, ndoona kunge anopiwa ushingi nababa wacho ndo anomusimbisa, nokuti baba wacho ndo vane zvese, ndo vakataura kuti ndakaudzwa munhu kana achisiya munhu haangaudze munhu wani, apo ndiwe baba wemwana wobva waudzwa iwe uri wani pasina vamwe vanhu. Ndinoti pamwe maybe baba wacho ndo vamwe vanenge vachimupa ushingiwo, nokuti chinhu ndechedu, nokuti zvawaita zvese muchechi waizviita wachiziva kuti tisu tichatora chechi. Vanozviita vachiti chechi ndeyedu, chechi yefamily, nokuti baba ndo general secretary, mwana ndiye successor, munin'ina wacho ndiye totani anotedzera referend, amai vacho ndo chairlady wekumadzimai. Saka chinhu chefamily, saka chinhu chefamily, zvekuti zvinhu zvavo zvavanoita zvinhu zvavanodiscasa vari kumba kwavo. Ndo maonero angu. Tinotenda mama, maita basi. Aiwa, tinotenda. Ndinoshuwirawo yekuti tibatsirikewo panhau yangu iyi. Ndafunga ndikabatsirikawo ndinoraramawo nemufaro, nokuti nguva dzangu zhinji ndedzekuchema. Dai handine mumwewo mwana unoti unonyaradzika nemumwe wekutaura naye. Chinorwadza ndechekuti unenge uchitomuona, dai pamwe ndisingamuone zvinonotomuona achipfuura kuti uyu, pamwe ukatopesana naye anobva atotarisa kusaidhi wotoita kunge asingatokuzivi. Nemutorwa wanimo vanhu munotomhoresana, zvino iye hazvitoite kuti angoti mama makadii, kana mafoni nhamba akabva abhuloka, hazvitoite. Saka ishuviro yangu kuti ndikwanise kutaura nemwana wangu adzoke kumba, ndive necommunication naye. Maita basa mama, tinovimba kuti rubatsiro rwamuri kukumbira ruchawanika. Mapurisawo achasimudza musoro mushure mekuonawo kutaura kwamunenge maita kuti aiwa, sei isusu tiri kudzvinyirirwa zvakare muchechi, todzvinyirirwa zvakare panyaya dzedu, hakuna kwadziri kuenda. Tinovimba kuti vari kunzwawo kuchema kwamuri kuita. Uye hurumendewo dai yapindira, nokuti vazhinji vari kuchema, kunyange venharaunda havasi kuda, havachatoidaba chechi, nokuti iri kukanganisa vana vazhinji. Saka tiri kukumbira kuti dai kana vemutemo kana hurumende dai yapindirawo, chechi yambosudurudzwa zvayo munharaunda. Ndo shuviro yangu. Maita basa mama. Chechi muridzi wayo ndivazinyama here kana kuti ndivanyika? Because tambonzwa kuti vazinyama vanyika hatichanyatsokunzwisise kuti zviri kufamba sei. Ndinotenda. It's like church pakaya kumarondera 1978.
baba ndiwo vakatanga chechi kuno kumarondera but vari Binary Assemblies of God. Chechi yavo yakanga iri autonomous assembly pakuti ivo vakapinda maassemblies of God vatanga bandiko ravo kudhara. Saka but operator under the ban of Assemblies of God, constitution ye Assemblies of God. Saka zvadaro iye Zinyama uyu mukwasha wangu, but mukwasha wangu ndireva kuti mukoma wake firstborn imba make akaurora hanzvadzi yangu firstborn mumba medu. Pedzezo mwana wake iye Lakumuzi Zinyama iyeyo secondborn yake Ngoni akarora mwana wangu inini thirdborn yangu Peculiar. Saka vanhu vakurungai vangu, saka nekuda kwebumbiro remutemo chechi kwavo vanenge vachiti cut ties, vari kuti hatisina ukama, hatizivani, hazvitobatsiri. Saka inini nekurespekta ukama between ana Tezvara nevakwasha ndakambonyarara ndichifunga pamwe vachita sei vachachinja, but ndiri kuona kuti vakuramba vachingoenderera mberi. Ndosaka ndakazofunga kuti bandiko rekutanga ndakaona kuti nyaya iyi ndakaiisa kukoti vainditi ivo age of majority, ndakaendesa kutraditional chief kwachief Svosve ndichinomangara makuna because definitely pane makuna anga akuitika within my family pakuti akuti mwana wangu ari ikoko handisisiri baba vake. Ndakatondiramba direct pamberi pachief kusvika chief vava mutongo wekuti chechi ngaivharwe noda kuti zvishuwa makuna. I'm not alone munyaya idzi dzekurambaniswa vabereki nevana, takatowanda. Vamwe vakurambaniswa nevakadzi. Is a lot of things zviri kuitika muchechi macho imomo mashura chaiwo. Ndosaka chitizoti pamwe isatanism here kana kuti chii, because is a cult. Because paFacebook page ravo I've got evidence, vakabuda kaarticle kavo kemanjuzu vachiti Assemblies of God spiritual movement heti tosangana mugungwa nemanjuzu. Saka zvikandishamisa kuti but during my father's time there was nothing like that. Iye Lakmo, he was only the personal secretary wababa. Saka akatora advantage yokudzinga vanhu vese vanga vari loyal kuna baba nevanga vari loyal to the Assemblies of God mubvafuma rake bandiko riri cult respiritual movement. Ndiwo mamiriro yakati nyaya yacho. Ndanzwa muchitoti imimi muri vana mukurungai nana mukurungai, saka muri kunetsana sei imi makarorerana vana? Vana ava havanyari, zvozvo ndingogona kutaura havanyari. Plus ndofunga inini zvavainazvo zvinoda kurwadzisa vanhu kuti vakarwadzisa zvinhu zvavo zvinoita, because indotorwadziwo mwana wangu achiti handizi baba vake and amai vake kuti hamazi mai vake, plus akatosvika pakuto insult amai vake. Ndosaka ndakazoenda nomangara kwachief ndaona kuti izvi chechi iyi chatoita ngozi kwanyika kana kwarambana pasi. Ndakunoripa kwatezora wangu ngozi irikuitwa nemwana wangu kuna mai vake, because haazi kuzviitira iye, akuita nemasiblings ake, haatauri nawo, haite sei. Akarorwa nagogo amai vangu since ari mudiki kusvika university level. This church yaparadza mhuri yangu zvakanyanyisa, ende havanyari. Iye Lakmo kuti azopinda chechi akasvika baba semwana wesangano zvavo zvichitoflorisha zvichitofamba nakudhara, akasvika kajoiniwo semwana wesangano. And during his death, my father's death, Lakmo was not a full-time pastor, angari part-time pastor, but he managed kudzinga ma-full-time pastors. Zvakatondishamisa kuti how come kuti munhu ari part-time adzinge munhu ari full-time. Zviruka zvimwe zvaizvo zvinodzungaidza vanhu. Ndanzwa zvakare muchisanangura kuti mwana akasvika pakuti akatitize nemi. Tinoziva kuti nyaya dzekatitize iko zvinoti ngati ava machechi maviri, iyo yeAssemblies of God spiritual movement nechechi yavamadzibaba Ishmael eKenani. Tinongonzwa katize. Vana vari kuhere kwamuri face to face, muri kumba kuti aiwa ini ndakutakura mabhegi angu ndakuenda, hamusisiri vabereki vangu kana kuti imi makazorambwa pamberi pedare. Zvinoita ndizvokudai. Pekutanga nokusendera message kuti please don't communicate with me, you are no longer my father, handitokuzivei muri demon, you see. Saka wadaro manje umboshamisa kuti but sei wozoda kuti takuvhunza anenge akubloka.
saka zvotangira pakusenda mamessages wozoona practical uono kuti zvishuwa zvinhu izvi vana vaindoctrinwa zvisingaiti. Nekwazi baba Ishmael kwandiri inini zvakafanana 100% pakuti ava mapostori ava vanoita mapentecostal but zvine link iri serious. Asi zvespiritual movement izvi izvi zvatoti pfuurei zvemadzibaba Ishmael. Zvebaba Ishmael zviri nani because madzibaba Ishmael takanzoti vaiviga vanhu makuva and so forth akaitwa exhume handizvo. Ivava vana zinyama ava akani quote baba vacho akatsika munhu nemotikari akafa. Philip mwana wacho ari kunzi mukuru wechechi akatsika munhu nemotikari akafa. Mukadzi waPhilip akatsika munhu nemotikari ezezi permanent disabled haana kuzofa. Amai vacho akatsika munhu. Mukwasha wangu akatsika munhu. Mwana wangu nemwana wogulasi born ndivasina kutsika munhu chete. Saka tingatiwo havana makuva here. So it means it's the same. Mafiro ari kuita vanhu ndeasiyana. Makazombogara pasere nevakwasha yenyu kuti iwe sei machinja zita mawedzera spiritual movement kumberi kana manga mtida kutora chechi madi kutora mochinja zita? Vakazoti tinodairitwa neHoly Spirit kuti tiwedzere spiritual movement. Vakati tinodairitwa neHoly Spirit saka tinotedzera mweya. Saka it was very difficult to penetrate because you don't even communicate. Hapana zvatinoita kuti titaurirane. Ndaifa kuti sevakwasha at least vauya but vakutondiramba. Saka I'm nothing to them. I'm an ordinary person. Even mama court papers atanga tiri kunhasi pano paproperty atiri panapa handizvo. Ndaenda court namaizi navanhu mangara kuti ndakabvisa tent ndanga riri papapo pane shade apo. Ndakava ndakabvisa tent ravo ndichiti because vaiti insult tiri mumba umu vachinzi dzingai madhimoni ari momo. Saka ndaenda kwachief nejudgment yachief yauchechi ngaibhano. Ndakazosvika panapa inini ndikaona vachinamata. Ndikati akazi mukunamata iyo chechi yakabhanwa sei handizvo. Mundabvisa tent vanhu mangara kumapurisa kuti I've damaged the tent vakuda 1500 damage. Saka ndoyatezenda kuti nhasi ndikaburitsa proof of ownership, proof of macouncil offer letters ivo vashaya. Saka the court vangoti vanhu ngavabve panapa vatinetsa nyaya dzevo dzakawanda it's not authentic ningirikini claim yavo vatangobva kuti zvakadaro zvokuti hatisina dhiti rekuenda kukoti. Ndiri kuona zvakare pabviswa tendi sezvamataura ndiri kuona shedi iri kuratidza kuti itsva. Ndiri kuona zvakare mudhuri uri apa uri kuratidza kuti munyowani. Imba yenyu zvakare iri kuratidza kuti inyowani. Zvese zvimakazviitira panzvimbo imwe chete here? Ndezvenyu zvese here zvimuri kuona pana property kana kuti zvimwe ndezvechechi? Zviri kufamba sei pamusha panapa? It's like the stand, it was owned by my father. We couldn't separate the Assemblies of God and my father. Zvokuti makuona mama receipts akanzi Assemblies of God care of Francis Nyika. Mama receipts anongori nezita ravo chete achiva chibhadharira same stand. Saka this building iri papapa vakaivaka after baba vanga vavakira mukomana aigara panapa aichengeta uko for years achigara panapa. They came and demolished the house. Ivana zinyama vaidemolisa zvakanetsa. Munhu akagara 2 days 3 days ari panze ipapo taingonzwa nevanhu kubva vavaka apa. Saka apa vanga vakuvaka kuti vadzosere imba yavanga vapwanya apo here kana kuti vakaisa vaida kutsvakuisa caretaker wavo pastand pasiri pavo. Saka tiri kuti imba iyi neshedi ndezvekuspiritual movement, imba iyi ndeyekuassemblies of God musame stand. Zvazvadaroka imba yacho yatongo yangu hapasina kwaichaenda because kuti demolition ndotovamhangarira kuti vanhingirikina vapaza imba pamba pangu because ivo vari kuzviita intentional because vanhu havatora nezvavo kavo vane maPhD. Mumwe wacho Tabitha Zinyama ndidirector where there are people vari learned. If they can't read offer letter kuti hapazi pavo then they continue to come and build. I'm doubting their mentality. Zvindaida kuti vatoapply kuti uonekwa nemapsychiatric mairi before my trial exhumes. Bonde kugona kupinda trial nevanhu vanopenga vasingazizi vanotaura. Bonde ndaida kuti kana vaonekwa nemapsychiatric 2 then I can manage to send trial navo because kana vasingakwanisi kuverenga receipt yakanzi Francis Nyika, vasingakwanisi kuona offer letter istand panapa kuti yakanzi Francis Nyika, then they come and build imba pastand pasiri pavo
which means vanika kupenga mbijana. Plus, how come they can say we are not related according to court papers? Vakuti you are not related. Kuti munhu ane mwana wangu mukuru ngangolo oti hatina ukama zvinoratidza insanity. Ndikuona kuti nyaya dzekurambwa nevabereki kurambwa kwevabereki nevana dzakawanda kune vanhu vatanga chimbotaura navo. Tinganzwa kuti ndakarambwa nemwana akatonditi hamusi baba vangu hamusi mai vangu. Imimi takatarisa zvakare muri kutaura kuti mwana wenyu third born akatokurambe kuti aiwa hamusi baba vangu. Amai vake akati havasi amai vake. Mufamily menyu imimi tisingataure zvevana. Pane here vamwe vanhu vakatombosara imomo hama dzenyu muchechi umo vakatombosvika pakuitawo catechise nemi imimi varamba nepasi. Hongu. Mumba medu isisu takaberekwa tiri vakomana vairi. Saka mukoma wangu the late akasiya vana vake vatatu. Saka 2 vacho ivavavo vakasara ku spiritual movement, mukomana nemusikana. Saka musikana uyu from grade 1 to form 6 including mukomana wacho yeye ndiani mazita baba ese Francis Mapinda kunyika. Vakadzidziswa nagogo kubva grade 1 kusvika form 6. Andizvo. Uchinzi vana vagogo bozi mai vavo vakafa vachiri vadiki. Mukoma wangu aigara ku Bedbridge. Ivo vachigara kuno kuna gogo. Havasitauri nagogo, havatauri neni, they to cut ties, havatauri natete vake, havatauri nechi zvese. And I heard kuti akatorora. Akapowa indinoera musiyama, akapowa mumwe musiyama wekuchechi kuko anonzi Maisiri. Zvika ndo baba vako mvaida kunorora. Vatanzonza vatochata nhasi. Chikoni pama status vakatochata nanhasi handitauri naye muroro handimuzivi. Stabu ndosa nchiti makuna ari kuitwa muchechi iyi hazviwanikwi pachikaranga chedu, hazviwanikwi paunhu hwedu hwevanhu. Mati akatosvika pakutozopiwa vamwe baba kuchechi kunzi ava ndo vababa vako vakakuzvara havasiri baba vako. Imimi pamutemo wechechi nguva yababa venyu vanyika wakanga uripo here mutemo wekuti munhu anochinjirwa baba anochinjirwa mai ari muchechi? Ndiwo makuna because baba ndibaba hafi vakachinja. Ivo hamheno vari kuzwana kupi. Ivo they can defend themselves but on a Christian terms and background hapana zvakadaro pasi rino worldwide. Atori mashura nemakuna avari kuita. Tanzwa kuti vakadzi ndo vakawanda kuchechi uku zvichiburikidza futi zvekuti vana ndo vamwe vakawanda. Tanzwa kuti aiwa ku safe house kwakatombobatwa vamwe vana 30 nepolisi vakaenda kunovachengetedza. Asi vana vakangoita nharo chete kuti toda kudzokera kupi kuchechi kwedu. Zvakamira sei? Toti here madzimai vari weak kuti vagadzire madecisions avo vega kuti aiwa isusu zvechechi hatisi kuda. Vari kutya here madzimai kubuda muchechi umu because kuti madzimai acho ari kutotya kutaura futi pazvivhitivhiti kuti vanzwikewo kuchema kwavo. Zvinoitika ndofunga muko wespiritual movement yekuchechi kwavo kana maitikira vakaita zvinhu zvavo zvinotyisa vanhu nokupedza vanhu simba. Zvavanoita ivo kana ungori murume nemukadzi mamuri muchechi vanokusplitai. Kana vanotanga kudzinga murume muchechi vochitaura mukadzi kuti murume wako uri adhimoni. Saka ndiwo maoperations avanoita of which 90% if not 99% evakadzi vari kuchechi ikoko havana varume cho vakadzingwa, varume vacho vava madhimoni. Saka vakadzi ava hamene zvinomboitawo sei ndivo vanosara nevana. Saka they monopolize that. Votora vana vaya vonovachengeta masipe vazivi baba havasiri vako. And pane mainstances evamwe ndofunga muchataura navo mwana wakasvika pakutoroorwa pfuma hana kupiwa zvichionzi baba vako idhimoni kuti vanozvifambisa sei kuchechi kwavo ikoko zvinotoshamisa. Rinenge chinzi dhimoni bozozoti madhimoni ane mazita kumachechi kwedu kumapendekosi onzi ane dhimoni rechipfambi, ane dhimoni rechakati, reuroi ane dhimoni rechakati. Kuchechi nechinzi uri dhimoni ripiko? Because ndiringonzwa munhu ndisangoti ndinobira chinzi uri dhimoni. Unenge uchinzi uri dhimoni rei? They don't specify sari dhimoni. Vanongoti uri dhimoni. Umwe wetsvina ndinongataura. Oti uri dhimoni. Havatauri uri dhimoni ripi chairo. Because makatarisa ivo even muchivaona so ndivo vanenge vatori possessed than ivo wacho uri kunzi nedhimoni. Saka zvobva zvashamisa kuti ari possessed ndiani inini naivo nezvavanenge vachiita. Even if you can see it vanotodiki tinouya panapa dzimwe nguva tichibva kuchikoro tichiya kuzonamata mushedhumu we can see kuti mwana uyu pane zvakamuremera. Takatarisa mazera, tingati mazera api
anonyanyotorwa kubva pavabereki vavo? Different ages. Vamwe primary going schools, secondary going schools, nevamwe vakuru chaivo uchazoti vanenge vachifungei, but vana vadiki ndivo vanonyanya kutagitwa kunzi ramba mubereki, vachipiwa vamwe vabereki vasiri vavo. Iwo mafamilies avo takatarisa family yacho yekwaZinyama, hama dzavo dzakakwana here kuti murume ane mukadzi wake nevana vake, kana kuti vese vanongonzoo kana waroora kutonzo uchadana mukadzi uyu adhimoni kana kuti murume uyu adhimoni, vakakwana here as a family? Right, zvinoshamisa ivo vakakwana. Zinyama mukuru wacho baba wacho Luckmore iye nemukadzi wake varipo. Ngoni ane mukadzi wake anove mwana wangu. Philip ane mukadzi wake, kamukacho kamunasha kasati karoora. Vese vakakwana. But zvinoshamisa inini, those following them, they can't even see that ko imimi sei makakwana isisi tichishota kuno. Ndifunga mweya wacho unodzungaidza. Saka toti manipulation here iri kuitwa vana kana kuti tichaziva kutoti chii? Doctrine yavo yakaipa. Doctrine yavo yakaipa is very evil. Doctrine yavo is very evil. Even pavanoti ngatisangane nemanjuzu, vanenge vachida unoitei nemanjuzu vanhu vekuchechi pasi pemvura. I've got an article ndogona kukupai mweionawo. Advert yaitobuda paFacebook page ravo. Tinotenda varambani pasi nekuti pawo maziviro amunoita. Tataiwa tingadzokerere tisina kutaurawo nemwana wavanyika kuti nyaya ringonzi vanyika vaZinyama, vanyika vaZinyama zviri kufamba sei panhau yeChurch Assemblies of God, tisingatauri zvespiritual movement, nekuti tatonzwa kuti ichechi mbiri dzakasiyana, ichechi 1 yakazongopiwa rimwe zita kumberi. Saka iwa tinotenda nekuti pawo maonero amuri kuita pamusoro pechechi iyi. Ende tinovimba kuti zvese zvamuri kuchemera kuti aiwa vana vedu ngavadzokewo kumachechi, vana vedu ngavadzoke kumba semaendero atakaita navo. Isusu vabereki kuti chiti vana vedu vatakasiya kumachechi tidzorerewo kana kuti chimbotipaiwo tivaone vari kugara papi. Yeah, I think izvozvo idonzo rakanakisa pakuti chechi iyi yavhiringa macommunity, yavhiringa zvikuru zvokuti I wish vakaramba varipo tomboti vari 30, next day vanenge vari 60, next day vanenge va 90. In the next 10 years 500,000 will be affected, which means 500,000 tanengozi muZimbabwe. Saka to avoid that, the church must be banned. Of which ndaitokumbiriwa vakuru vehurumende, ndakambomboendesera tsamba yachief, ndikaita follow up last week, ndakasara ndinonyora tsamba to His Excellency to seek audience navo. Ndofunga ndo day 1 nhasi avasati vandifonera kuti ndidzoke to explain the situation, nekuexplainawo situation yekuti tsamba yachief vakaiona sei, because zvakutoda is a national issue, because kana vakusvika pakusora madzishe I don't think kuti zviri right, because madzishe are the custodians of culture, because they're dealing with culture, they're killing the culture, African custom, African culture. Iko zvino vandakagara navo ndi mbuya, rega ndimbonzwa kuti gogo ndivo muvakidzani pachechi yatiri kutaura nezvayo inonziyo Assemblies of God Spiritual Movement. Rega tionewo kuti ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvavanoona zuva nezuva zvinoitika pachechi apa, kunetsana kwese kunoita vanhu vekwaZinyama nevanhu vekwanyika kuti chechi zviro kwazvo ichechi yani. Nai mama, mukanditsanangurirawo here maziro amunoita pamusoro pechechi yatiri kutaura nezvayo zora nhasi? Isusu tichiziya municipal tichiuya koisa chikwangwari akati panapa pachawaka church inonzi Assembly of God isina spiritual movement. Asi akazoona wamwe wakuuya anyika afa achutira Assembly of God ine spiritual movement. Anyika asati afa isoziva kuti paisi Assembly of God Church. Tichienda ipapo ndanzwa muchitaura imemi kuti zvekuzoti spiritual movement zvakazotouya vanyika vafa muridzi wechechi. Wanyika wanga wafa muridzi wechechi. Tidzokera ipapo zvakare mama, ndanzwa zvakare kuti mwana rugara apa
mwana wavanyika, and pane vanhu vespiritual movement zvakarari kuti aiwa lendi inoi kana kuti nzvimbo inoi patiri kuisa isusu chikwangwari chedu pamwe chete neshedhi yedu tichizovaka zvakare kamba kedu aka pastand pedu. Imi maziviro amunoita stand iyi ndeyani? Stand iyi ngewanyika, mwana uri kugarapo ngewanyika, mwana sikana. Saka inozoita sei yespiritual movement? Handisi, asi inouya ichitiitira noi seizvo iri kuita izvozvi. Inouya kuma4 nekuma5 kuma4 kuma4 kwaedza 4 dzekwaedza kana kuti to 5 kwaedza achititira noise. Isi tine maBP hatidi noise. Achiuya futi masikati achititira noise. Isi tine maBP hatidi noise. Ndinoziva kuti zvinhu zvekunamata chechi vazhinji mimi migogo munotoziva kuti kuchechi imimi kuchechi munotoenda amutomboti izvi zvikundiitira noise. Asi kana ukazozwa munhu puro kuti aiwa isusu tiri maBP tenge tichiitwa noise, pane zvinenge zvisina kunaka zvisina umwari zvamunenge muchiona misi vanhu vakuru kuti aiwa iya noise akusisiri kunamata. Mukanditsanangurira ipapo kuti ndezvipi zvamuri kuona zvaitwa ichiri kunzi Assemblies of God isati yava spiritual movement zvakuitwa izvi zvamunoona kuti aiwa izvi hazvichina umwari mukati? Zvekuya muma4 ndo zviri kuitwa nezvekuya masikati ndo zviri kuitwa. Chechi anotitira noise. Tatarisa panoise tingangoti kunamata kwega here kuri kuitwa noise kana kuti vane zvimwe mashoko vanenge vachikandidzana nevavakidzani semi makagara panapa? Kana isusu wavakidzani tinototukwawo ngespiritual movement. Kwemi mhosva yenyu ndei? Hatina mhosva besi, hawanamati zvinhu kwazvo asi wanotuka mwana wanyika, muridzi westand iyi. Munhu mukuru ngazi uri hure zvinoita here? Munhukadzi wemunhu zvinoita here? Achitara mwe mazwi asingaiti kutaura pana wanaodika kanditarisa so. Imimi sevavakidzani tinoziva kuti mukugarisana munharaunda kwamunenge makaita munewo mapako kana kuti mune bako ramunenge muchiti aiwa isusu sevavakidzani tine bako retinonzi chakati association rinochengetedza runyararo munharaunda medu, kana kuti kana musina munogona kuenda kukanzuro yenyu munoti aiwa isusu tine vanhu vari kutinyaudza patinogara, isusu tine maBP. Mune here zvamakamboita sevagari vemuno munzvimbo? Takamboenda kumapurisa asi hawana zvakaita. Inini chaizvo ndakamboenda kumapurisa asi hawana zvakaita. Igore ripi ramakaenda kumapurisa? Because ndikuona kuti izvezvi mune dambudziko ramuinaro. Pamakasvika kumapurisa muchivatsanangurira sei vasina kutora action pane zvamakataura? Handizii asi ndakatsanangura kwatiri kuuya asi nanhasi hawauyi nanhasi. Muchitsanangurwa nemwana zvimwe zvezvo munogona kutadza kuzvinzwa sinzi mune kanhano zvishoma. Mutsanangurwa nemwana wavanyika kuti izvi ndizvo zvatinotukwa zuva nezuva vanosvika vachitaura izvi neizvi neizvi. Anotaura here kuti vane nguva dzavanomboparidzawo kana kuti kungotuka basi? Havana nguva dzavanoparidzawo. Zvauri kuita izvozvo vanotosvika uchinamata basi wozochingamidza woenda. Saka sekuona kwenyu chechi yoitwa sei gogo? Makatarisa imimi nezvese zviri kuitika tinoona kuti chechi ndiyo yatokutaurwa kudarika dzimwe chechi muno munzvimbo yemarondera. Sekuona kwenyu zvoitwa sei? Inini hangu dai ndinozviona ngaibhane hayo, ngaibhane hayo ngekuti handisati ndaona manamatira aya be. Kukura kwese hamusati kwese handisati ndazviona. Pane nyaya dzimwe dzatiri kumbonzwa edu mukufamba kuti aiwa muchechi umu makazara vanhu vechikadzi ende vana vari kungotorwa vachipambwa vachinogadzikwa zvakare kuimba yavo yavanoti safe house. Mati mambonzwawo here runyere kuperoro kana kuti munewo here kana hama dzamunoziva dzaipinda muchechi umu kana kuti dzichirimo muchechi umu? Inini handina hama dzinopinda muchechi umu asi nozwa vana vacho vachitaura wanouya konamata ipopapo. Vanenge vachiti kudii pamusoro pechechi yavo? Vanonga vachitaura kuti mama hatibvumiri kumutsingamidza.
zvino kana usingade mai vako iro bhaibheri chiti ida mai vako nababa vako vanenge vachiedza kuti kudii? Saka ndoti handisati ndambozviona inini pandiri pano, handisati ndambozviona. Ngoti bhaibheri rinoti ida mai vako nababa vako kuti mazuva ako awande panyika. Hino ukada mufundisi nababa, mai mufundisi nababa mufundisi, ndo akakuzvarai. Gogo ndichikudzosai zvakare kumashure, ndanzwa muchiti vanouya na4 am kuzonamata. Imi makatarisa ichechi dzipi dzinonamata usiku wakadaro? Ndatotangwa kuzviona pano. Saka iko zvino rubatsiro rwamungade inimi sevagari vemuno marondera, kunyanya-nyanya imimi vari pedyo nechechi yeAssemblies of God Spiritual Movement, ndeyekuti kudii rubatsiro rwamuri kuda? Toda rubatsiro rwekuti asauye pano kuti nyaudza, kuti titoti asauye pano kuti itira noise. Nekuti hakusi kunamata. Ngoti hakusi kunamata. Aiwa, tinotenda kukamdize kana mine mamwe mashoko amungade kuzivisa zvichida izvezvi vazinyama mukwanise kuvaona face to face kuti mataurire kuti aiwa uri kutinyaudza kunamata kwauri kuita handiko kunamata kwatinoziva isusu vanhu vakuru. Mashoko amungade kusira vazinyama nekereke yavo ndeyekuti kudii? Kuti ngairegere hayo kuti uya kutiitira noise, aende kuchechi kunozi kuchechi, kwete apa. Vane chechi hombe kozoita apa futa. Saka chiri kuita kuti vasanamatire kuchechi hombe vachiya kuzonetsana nemwana wavanyika chii? Hatizvizive kuda ukuru ngoti nyika akafa, isi taiziya anyika namai nyika, takazoziya anyika afa. Asi vanhu ava zviri kunzika vakanga vari mukereke umu vari padyo navanyika. Nondozwa kudaro, asi inini pachezvangu ndaiziya anyika namai nyika wasati wakastendizha, ngekuti mwana wangu ndairara mukebhini. Pachechi paimba apa patirombone kebhini? Pane kebhini yanga iri apo yakambobiwa masabhesta, mwana wangu akararapo, mwana komana, ndasibhoni yangu yatone wana 2. Saka mwana wenyu mimi masabhestas akatobiwa achigara imomo? Asipozvo. Asipo bvazongodzoka pasina chinhu. Takazoona makusenini maindako mukati zvopasina masabhesta, ndikatofonera anyika acho namai nyika, asi akauya ndi baba nyika, ngoti mai nyika anga ari kumusha kuhwedza. Saka iko zvino takatarisa kugarisana kwamakaita, tozoti vamwe vacho vanopinda pachechi apa vagarisani venyu, muri kuonana sei munharaunda mamugere? Vari kupinda Assembly of God. Handina hama inopinda Assembly of God. Vamwe vacho vagarisani venyu munharaunda umu, vanhu havasi kubva kuHarare kava gogo ava kuuya kuzonamatira spiritual movement, vamwe vacho ndevemunomuka munharaunda mamugere umu. Handitauri neAssembly of God spiritual movement. Mune maziya sei gogo kuti ndivavo? Handitanoya nemota angachinamatira apa, noziya ngemarori nemota kuti havasisi Assembly of God ba, ngira spiritual movement. Handitauri anombochingamidza munhu, achingamidzi munhu ba, kungosvika pashedhi wotuka vanhu mumota kumba. ndo manamatirawo. Saka pakaoma. Aiwa, tinotenda mama maita basa nekutiudzawo magariro amuri kuita kuti aiwa takutonhapwa mudzimba medu, tinenge tichingotukwa mahure machichi pamusha penyu. Kutotaura izvozvo ndozvo zvaanotaura Pamusha penyu. Asi zvakaoma sei mama? Tikuona kuti mimi munhu wechikuru, mwana mudiki akaita seni, ndomira apo papurupeti apo ndichikutukai kuti amai makadai muri dhimoni. Nondonyarara semunhu mukuru. Inini handina dhimoni, ane dhimoni ndo anozviita. Asi ketunzwa kuti ivo vanotutuka vanhu kuti buda muchechi une dhimoni. Ndo zvanoita. Makambozwa munhu achizi buda muchechi une dhimoni? Inopinda ngirikeni, handisati ndambozwa mufundisi edu achida.
buda muchechi une kuti buda muchechi une dhimoni handisati ndazvizwa ndotozvizwawo apa toseka nhamo serugare. Aiwa, tinotenda mama maita basa nekutipa udivi renyu. Vandakagara navo pano ndiReverend Mary Sau. Tangoti tingaende here tisinawo kunzwa kuti vamwe mapastors vanotiwo kudii, vashandirwi vaMwari kuti vanotiwo kudii pamusoro pechechi. Baba, ndichitarisa nezera ndikuona kuti aiwa pakafomwa chechi yekutanga Assemblies of God makanga matova muministry yaMwari. Iko zvino taakunzwa kwane spiritual movement zvakare. Dzasiyana papi chechi mbiri idzi maziviro enyu imimi munhu waMwari? Okay. Tingati kusiyana kwazvo sekuziva kwangu. Pakuti panga paina Reverend Nyika nepaane varume vaapo zvino izvi vana Zinyama, yes. Paita mutsauko mukuru ataonawo isu muguta. Hatiende zvedu kumasevisi ikoko. But tiri kuona mutsauko wakati kurei. Mafambire emasevisi avo plus vaNyika vachiripo vaimbondikokawo semumwe wavo pabasa ndichiendawo. But pazvakazongoti zvashanduka takadawo kutora nguva yekutarisa kuti zvakafanana here nezvaita vaNyika vachitungamirira Assemblies of God. Ndobva mutsauko. Saka kubvawo ipapo neshanduko iyoyo takangozvisudurutsawo. But tiriwo vemakereke. Zva muchiti maitombokokwa navaNyika. Muchiri kukokwa here zvichikana kuti havatokuzivei vana Zinyama? Last time pawakaita I don't still remember. Inenge yaive crusade here, I don't know. Saka vakambouya pano vakatotipo tumapepa twavo. Ndikavataurira pachena kuti no inini handiuyeko. Ndakavataurira vakomana vakauya pavaitenderera nedzimotokari vachishambadza. Vakati sei? Ndikati hatichagoni kubata pamwe chete because zvinenge zvasiyana nokuti vaitoita vachishumira vachiita zviya zvokunge kutukirira mamwe machurches. So kubvawo ipapo takaona kuti hatigoni kushanda pamwe chete. Asi takatarisa pachinamato chedu semaAfricans, tingati here isusu chinamato chakuitwa izvezvi kuspiritual movement nechinamato changa chagara chiripo nguva yavaNyika ndizvo zvatingati zvinhu zviri kukanganisa kuti vanhu vagare zvakanaka nevarume vavo nemadzimai avo mudzimba? Pari zvino izvi pane mutsauko mukuru, yes. Tikatarisa panguva yavaNyika varipo hatina hedu kunyanyonzwa zvizhinji kuti murume nemudzimai vanorambaniswa. One, hatinazve kumbonzwa kuti mwana akatendeukirapo anogona kunzi tokutsvagira vabereki vatsva mucheche wako ava amadhimoni. Hatina kumbozvinzwa. But panguva ino yatiri ino ine varume havana Zinyama hatina hedu dambudziko nawo kudai kuri kunzi kugara. But chokwadi chinongobuda pachena kuti chakangonaka chakadi chakanaka, chakaipa chakangoipa. Ikoko kushandurwa kwazoitwa zvinhu kwekusvika pekuti taifanira kunge tichitodyidzana semachurches. But kutaramuka kwakuita machurches kuona kusamira zvakanaka nekushandurwa kwaitwa mimwe mitemo yacho because it's like iyo inyaya yekuti murume mukuru achembedzana nemudzimai wake onzi iwewe because murume wako tamudzinga muchechi saka iwewe hauchafaniri kunge uchienderera mberi uchidanana nemurume wako. Then vanhu votoparadzana, vazhinji vaparadzana nevarume wavo nemadzimai avo. Kana mudzimai ari kuuya kuchechi murume haasisiri murume wake, havachatowirirani even kumba. Saka nyaya dzakaita saidzodzo isusuwo takabva taitawo distance ourselves from them because takaona kuti hatigoni kuti tiwadzane because hazvimo mushoko raMwari. Zvonada tobvunza kuti isusu hedu hatingazozive zvemashoko yaMwari kuti tizoziva kuti kuna Genesis kwakanyorwa kuti chii hatizvikwani. Chandinoda kuziva ndechekuti zvichida maybe mumagwaro munoverenga mukatikati umu tisingazozive hedu uku kunana mapisare mananani kwakanyorwawo izvozvo kuseparatanisa madzimai nevana vavo, vana baba nana mai. Hazvimwe here mumashoko mumagwaro matsvena aMwari?
Hazvimo, nokuti kunyange tikatarisa shoko raMwari, Jesu Kristu pachezvake achitaura anoti handina kuuya kunoparadza, but ndakauya kunovaka. Saka kana Jesu Kristu akauya kunovaka, because inonzi cheche imba, so imba ine vanhu vairi, murume nemukadzi, ndokunotangira cheche kumba. Patinozoenda tichizonoungana sevanhu, ishoko raMwari rinoti potai muchisangana, muchiungana sezvinoita vamwe, because murayiro waMwari. But imba ndio kereke yekutanga. Tikashaya dzimba dzakarurama dzakaswatuka dzine murume nemukadzi vanodanana, kureva kuti kereke haiko. Saka hakuna, kunyange kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarwa, kunotaura kunze kwekusiyana kwemukadzi nemurume paita chivi cheupombwe. But kana pasina ichozvo, kereke haigoni kupinda ichiparadzanisa murume nemukadzi. Hazvigoneka, hazvimo mushoko raMwari. Handizozivawo kuti uri kuzviwana kupi. Hongu. Tinotenda maita basa Reverend nekuti pawo maziviro amunoita panyaya yatekeshera nemarondera kudai. Tinotenda. Tine urombo kuti masvika tiri pabasa rine tsvina. Aiwa kana tatojaira kuti tinotosvika pane pamwe po totozopedzera takutoita basa racho. Zvinongoti nguva dzaenda dai tatobatsirana kutema matombo. Purusi taita tiri kugadzira matombo aya kuti tichitangewo kuvaka imba yaMwari. So ndo zvatiri kuita. Saka tinokutendai nekuti tsikawo matipawo chiremerera kuti tigone kutaura nemi pamusoro pekereke yatakadai kuvakidzana nayo. Maita basa. Tinotovimba kuti tichatozoya zvakare makutotiti aiwa chimbopinda mukereke yaiya yamakasvika tichitswanya matombo acho. Ichocho tinotenda. Izvozvo ndo zvatinoda. Rambai muchititsikawo, nokuti zvinoita basa raMwari rinodawo muchipota muchisvika muchitorawo nhau. Ipapa munenge matishambadzawo, because nevasingatizive kunze uko vanotangawo kutiziva kuti tiriko. Saka tinokutendai zvakanyanya. Yes. Basa Reverend, tinotenda. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe patanga tichitaura nevanhu vakanga vari muchechi kubva ichivakwa kuma80s kuti ndezvipi zvakazovapusha kuti vabve mushure mekunge mukuru wecheche vanyika vachinge vafa. Iko zvino yava kutungamirwa nevanhu vekwaZinyama vari kuti aiwa zvakanga zvakuitika muchechi umu mushure mekufa kwavanyika ndo zvakaita kuti tisiye chechi iyi. Chokwadi zvinoyeredza musodzi nekuti taona kuti varume vakuru vari kutambudzika. Ukaona murume ataura, chokwadi moyo unenge waremerwa. Rambai muchisubscribe, muchilike, tiri pano paZim News Beat TV.